Asi murume yakuti ndiye nasanda kuwa ripoti abawe nasinopera naye tuzabatikaisira naguru vakanzi vari mumba ava vakaramba kuisa vari mumba mwakaisa mukati mumba muvana izvamurikuze baba amai ava vakatorwa mukadzi wechipiri asi atorwa akaita mukadzi wechipiri uyu amai ava anogara kuchikoro vakigara kuchikoro daro murume akabva kutora mukadzi wechipiri mukadzi wechipiri amai ava kuklema kuti mukadzi wechipiri akugara mumba mani imba yandikavaka inini akushandisa midziyo yangu zvose zviripo saka ndakavabvunza kuti amai murikufungei wati murume wangu ndikumuda asi ngaabudise munhu wake mumba mani mangu vandakamukana murume uyu wokuti anorakidza mukadzi midziyo yake yese neimba yakavaka inogara mukadzi mudiki zvinova zvinhu zvisina kuitika vanhu zvakaitika ikatizwa kwavari tauraitii nyaya yamataura ndizvochaizvo asi pandaiziva ndiri pandakataura nyaya baba vakaramba kutaura nokuisa mukadzi wavo mumba mavo vakati vakamuvakira padii saka chakamira ndobva mati amai tende munoona kuti sezvo baba varamba kuti havana kuisa mukadzi wavo mumba menyu tende munoona kuti zvavari kutaura ndizvo zvechokwadi here saka wanga uri musi wa1 musi wa2 june makuseni na 5 o'clock ndakabva ndasvika kumba sekutaurawo kwamakaita ndasvika kumba ndobva ndatarisa ndobva ndaonawo fluwa padzimba dzandakasiya dziripo pane 1 yanga iri padivi saka ndikati achirege ndinonoka ndione kuti zveshuwa pamwe baba ndomavari ndabva ndasvika ndikaona imba iya iripo asi ndakaona mune foja yange pasi haina dhoo haina dhofre saka kuti ndinoke ndobva ndachira zondonoka pai ndobva ndati achirege ndingonanga kumba kwangu ndobva ndasvika mumba mangu mene mavaitamba baba ndobva ndatosvika vakararamo nemukadzi wavo ndobva ndangosvika ndobva ndavhura dhoo ndobva ndakuwana baba vakararama nemukadzi wavo ndobva ndabvunza ndikati ko baba ko ndeipi kuya muri kutamba iyi nezuro makaramba kudai muchida kupfuurana nemukadzi wenyumba mangu ko nhasi ingawane ndo mamuni ndo havana kudaira kwekutanga kechipiri havana kudaira kechitatu ndobva wakazondipindura svikati saka wanga wafunga kudii nemubvunzo iwoyo ndobva ndangoperawo simba naizvozvo ndobva ndabuda mumba muya ndobva ndaenda kwasekuru sekuru wekupupura kuti mukadzi wavo ti akamuvakira imba ndobva ndasvika ndobva ndadedza sekuru kandakazodzoka nasekuru ndakasvika baba vabudisa mudzimai wavo aenda kumba kwavo ndichidzoka baba vakabva vatanga kundishaura zvikanzi iwe wangu waenda kuna sekuru uchivaudza kuti iwewe mukadzi wangu ari mumba muno ari kupi ndikati baba mukadzi ungowandamona ndikati ari kuti mukadzi wangu ndakamusungira saka zvakangondinetsa kuti kubaba vakutaura ini ndabva kuona mukadzi wangu vakuramba kuti mukadzi wavo angaema ndomanira eke ndizvo zvere chikomana ndofungana nako ndofungana nako amai zvisuwa tabva kunokunda wakauya kuma wakauya kuma waya mangwana acho kuma 25 pamuchi ndone wakasvika nasekuru vachibva wangosvikonoka dhobva watodi vachibva wapinda sekuru pindani andi warusvika nasekuru manzana nasekuru ndingapinde sei muti mune vanhu vari mwakadii wakaramba ende vanada sekuru pindai andi vachibva wapinda kanza sekuru mune munhu akakarara muno sekuru amai ava vamutaure chokwadi wasade kunditsvagira nyaya nokuti mukadzi ndakamusungira chumba pavo zvamunotozivawo nemi vanasekuru kanzi aiwa mukadzi ndamuona mukadzi anga arimo saka aye imba sekuru toda chokwadi imimi ndimauya nemukadzi ane muzukuru wenyu mukadzi wacho waari kuti anga ari muno shuwa ndingati pauya pai pautati wauya ndimumutoya nawo ana kuti ndauya mungoma uko wakauya kukutanga vachivachimunokera ikuvazindotora sekuru mamakararama vanombowa ndokwavotokenda sekuru pakuti mati mukadzi wacho aripo kumba sokochitu angari kumasukuru akatouya izvi anogara pari anogara pamai
jangan untuk jauh. Aku sudah terkadang kemarin juga. Coba dua hari periode. Jadi Apa tuh yang udah gue lagi. Nggak semuanya berada. Semuanya berada di mana? Tuan masuk. Yang berada kamu bagi terhadap pada palu cara. Palu cara pada pagi. Siapa pada? Atau apa itu apa itu? coba aja sebenarnya. Nas. Mas sudah museo ini, museo ini papai. Ini jangan. Iwe papai wajib beradar, ya. Bukannya beradar. Ini sangat coba di mumpan, coba nggak jaga kalau bukan waktu kita mau aku gitu. Itu kalau kita don't beli, mudah kita aku nggak mau beli. Itu loh. Asal jangan dengar mami. Kau ibu yang negara kita muslimai pasai. Jadi ini foto Moto sakiti kama kazi Joshua da kamu sumira anditi. Kata terjadi ini dah usara mumba me a anditi. Kuimbai ya mai ni ndio maana nisafu jagasunga mata. Kama ni Ashamat. Aku dia ko kana bai. Desa orang dia mas, aku dia gara kabisa. Dan ada kila mimi kici. Saka mamsuna space uti digasunga mata pun zimeisa kwamba tunataka. Ate mungu ya ndiye. Ini bana ga usunga. Dan zona ya bala unya. Maka pinda kwa nchi. Sawa zipa. Zimu. Chaka sita usuro kusemeta zo usuro kisapani. Chi. Dan zimayo Adaku bisa baca tahu. Baca awal hati tak kurang dengan nasi kuah ya baca dia. Ini bagai. Daga takura mbasa kufe ati mwete senda kasi. Yo yese kubikira mu bedroom majo ndo ma turara nda. Ba mamu. Ko dora kabisa. Ba. Apa anda bisa duduk barani ni ciketi. Mairara ni mumu mkazo kwa sina tu. Nice ndio tunggu. Barang pun ni pada. Ayo. Maksudnya tutara kujiriba tutara. Chikoma ukupedzera vamunguwa umanya yako chinokuya nomudzimai wako mubvava titonge vangu chete tendera wakuita mukadzi uri kumuda iyo mutizabugwa kupana baba kesi apa iko chakembera Ariko. Sabu kwa Bahwa sudah saya bisa kurung saja. Nós erramos. Ayo. Suas artes lá. Mas não. Sorry, sapini ba. Gopini aku. Gopini. Mora zone jana na ko lusina. Aire dili ba ko. Aire Sungai mira pasai jam kai dulu sekarang. Baik kan yang pasai. Karena orang suka karena orang punya apa nih susah dulu sih. Tapi orang pengen jadi Indonesia dulu. Dia pasai. Baik. Jogaya baba. Atu gaze umwe. Oni.
introducing imali makagara ipapo. Sabu kusango wana mwaze. Denani mwaze sasa nani? Oh. Ndio gaya pa ya mara ulimwengu. Sasa hizo kama kana sipa na katika nyanya. Zo sabu zo utezara mkubwa badwa. Arogara sevana. Kamsuri ndio. Wala basi ndinoziva zvakapamwe chete ndinoziva murumwani vakadzi vairi ndovandira kuti upedzire kukudza mukadzi uchipinda kugara kuti ndakufambe newe wakasiya musha mingani mumwe chete vakugara muimba ipi yacho sabu ndinobatsiri vakugara dzimba dziva saka mini kuti mumwe akatora mukadzi kudika kamisa kumba mama yako apera ngari mukadzi wakatore mombe nekuti anyepera dare unodei naye usoni anyepera dare ndini munodei anyepera dare tangamira mombe mukatozorei kutsakana pamvura dzii ndo chokwadi ichocho akasarwadziwa achinyepa anozoita sei anoramba achitadza tete nokuti anenge achiti vakapava isai mutokosezwa taurwa nasabu iye ndiachachema une kuchemeka unapo kuti azingakudzikisiraachisekerera nokuti hapana chivika nekwashatiwa chiri chira inoze ndisekerere ndikuchaja kuda mudzingana muisei mombe wezina kuda mudzingana hasasei iri mombe ndaatokuda isei mudzingiri zokunyepera dare vari mukati umu savazotinyepera pano niisire izvozvo mukadzi uchikumuda mukadzi uchipiri unowana asimba ndiyavo mukadzi wako mudiki ende unovhara neplastic bamake mupi asi pakasvika mukadzi uyu akanga akaramba mu kana wakundisabuka anonyepa anobatana mudzera inda ndapedza rino ina handisasa kutaura sabu teererai mukadzi vakasvika uona akaibai kuitaamirwa ikakowa kudai awaita munyama chokwadi mabheji ayapfekeri muzvikwadi imimi amovhoterwe asiyani vakadzi saka mukakutonga vanhu tendeichiti izvozvo nezvozvo andizvi ava vanozowana kuseri kwamambo kuti mambo ingotonga ise zvairi zvinoendeka kuda pachena handiparika ndizonaita zvinoendeka kuda pachena vana ava vativhoteri ndizvozvo ndovana munyaroza mundorwa ndaregeza kuti asi kuti ave pachena enda nosaina apa inonogara nemukadzi wakuzva amaidzokerai kubaba aimbai handipotakaipasa ndinoda kuti muinjoye imbai kasida kuti mutende kuti murume uyu anomukadzi niisei timwe mumombe yechipiri yemukadzi uyu anobva kumutika zvipamutemo ndakakutorera ndi mukadzi ndakambadharisa ndakambadharisa ndakumutsvagira mhosva dzake nokuti haadzwisiseka orit mubhedha wairarwa ndewani hausi wako mubhedha ndewamai ndosaka tichivapa saka tichivapa nachivapa mubhedha wavo saka takuchaja konde saka kuchaja mombe yako kudhara unopa mai vamunhu ane mombe murume wapa aimwe inyowani chimukumbira kuti mudzimai ndakunyepera pamombe ngatakuchaja nekudziye chimukumbira inini ndo yandachaja nokuti uda kuti uite honhu dzimba dzedu dzimire zvakanaka chimukumbira varavo
Writing so baba. Taurisa muda kuti Ane era chiyama ya. Dakushiri ndiri kukukumbirira. Mati apa? Ndazvizwa panyaya yamatauro. Alright, wada kudzikiswa mombe yembudzi ndataura iyi. Tikadzikisa pamwe ndo pavanozowedzera kuenda kuti Muri mwenye kuti umwe yatinyorokora ndeyega. omwe ndiri kutogora asi handina chandinowana vanowana dhivaini ini ndingoriwo pangoni ndiri amai vanongodikwa kuvana kuri nokudaro Kana mavanyengeredzere mukuru muzvigara iyi amunorwadza vari mabvi. Mama, tarisai muri mwenye. Mwatarisana achisuka munga muzwisisa. takamire ndakasafa zvizhinji kuda pamusoro pemurume ndakambomutshingirira muda kumuregera ati kwandakabva naye kuri Garai nyamba. Ndoza zvinonzwira pauchigonera mungandi. Daka kundoregera munhu wese mutadzi ndokukurumidza. Emukazani. Muisire iyoyo kuti tinoida mubeki masi. Zvinhu zvako mukadzi mudikomurisa pani. Ndivyo. Akabuda. Amai vakuda kumba. Barika iri rinze risinga umwana. Hausi kuwainira here. Mvumbi wokuzvimambokura ri. Mazviti. Chakabve pamusoro here kumbira umuregero murume andikumbira ruregero pakushandisa kwakaita mudziyo chii zvese ndazvii asi pane nyaya iri kundirwadza inondishungurudza yekuti murume ndiwo baba musoro wedu ndinozvigamuchira asi pane nyaya iri kunyanya kundinetsa yekuti atora mudzimai ndopaunza naye mupamba pedu asi pamba apa ndichipatarisawo ndine chikamuwo chandakaita semudzimai saka zvinoitawo here kuti ini ndishandire mwemukadzi nokuti dzinza izvozvo atobatsirwa nevanhu asi munda uyu ndiniwo ndaandakausafira zvinoita here kuti inini nhaka yandakagadzirawo vana vangu iwachwa ichidyiwawo nevana vemumwe mukadzi asi ini ndakaitawo Amai, unari kudzorei. Mudzimai akazogadzira dzinza ndizvozvo. Saka amai kana vagadzira dzinza. Vana vairi vakomana kana vasikana. Amai guru vagadzira vana vairi kana vakomana kana vakomana nevasikana. Vana ava ndevani. Ndevababa. Vanogadzira dzinza rayo. Urindiri. Kana ndichiona mudzimai ndinowabva kumusha kwoiwa tokakura musha kwangu dzinza ndiyozvo. Ane vana muise panze. Saka ndinotarisira kuti nyaya yakundikumbira dai muno muzimbabwe dai munhu akaroramba zvawechipiri waramba munda akaroramba zvechitatu waramba munda dai vanhu vachimhanya varomba chimhanya anoroora izvozvo vachimhanya anoroora sitere kuti awanze chimunda munda iwani saka vanhu vedu tichitongotendera kuti barika rinakira ariitirwa rinakidza munhu aita sei aiita ende chagara chiri chivanhu chedu ndosaka paya tozodzokera ini mavayodarire chivanhu ina yangu haisi 5.117 ndokuramba chitaura kuti murume ngabude pachinapa dare murume mukadzi wake mombe ikaenda kutadzira mombe yako iyi zvinhu zvamakawana zvizidzwa nevana zvavunamaini asi zvezvi zvakaita mukuna kundakura ke inoomavengani Tarisai kwama. 7 wakati vamai guru musikana nowamai nini musikana musikana wamai nini akarodzwa muvava iyoyo sakarodzwa kuitira kuti ukama wetisana ndozvamakuita izvamakuti vanhu vakaparara pane nyaya yangu ndofunga hatisi kunyatsonzwanana nyaya yekuti ndimakaona munda makaona munda kubva mazuva murume nyavasipedza kubhadhara mari yemunda vamaita chinhu chimwe chete ndachikumbirawo kuti ndingotsanangura pamwe mungandinzwisisa nokuti apa kana ndikudai pamwe munogona makamboisanangura amai avakamboisanangura ini ndinoda kuramba
amai akumawa vadzisa batana nomeita kuti murume atatu bonza ndinoaita mambo akaitwa kavo ndini ndinoti mwana wavo amaini naaje kana amaini avaje nokuti amaidonda vakawana munhu inozve ina amai andikudzanyirira ndingokusise kuti chekisi ndinomunamatira mwoyo werudo manje ndinozoti unononoka kuuya bali uchauya chete tindoka kunonesa asi vazhinji vakatindoka nomunyaya yematambudziko akaita sefana yaya takamire takashata kuti munda ube pamusoro yamai baba vachitaura kuti vakakupai mombe yatorwa nachifi yokukukumbira iregero mimi kuti mukadzi wamuti kukumbira regero ndakakutadzira ndanzwa muchidaira kuna chifi iyoyo ndiye kupedza zvese kureva kuti makatozvikamuchira kuti murume wangu wauye nomwe mudzimai saka taavaviri zvokuti muchitarisa kuti murume achabereka vamwe vana vanozodya nhaka yenyu hazvisisiri totoriwo mukadzi kunge imimi asi ndanzwa kuti murume akakukumbira regero kuti chokutanga chakaita kuti miitirwe saka chakaitwa ndokunga nyaya yapera vaita basa endai kumba ini ama zvitodambudziko tari nenhare inobazidzidziridza endaina amaini ndinokurisa vaibodzi anona mbudzi maini mbudzi hanzi yavo urumoi nomuita kuti akachabarika bati ari kungotendeseka chete tikuramba kugamuchira ndokungamusi kunyatoteka Kapasa,